Kwazvaiva vaMwari, toda kutenda Mwari avo vari kutitendera kuti tirambe tichidzidza zvimwe zvinotiswededza padyo navo, zvichitiswededza zvekare padyo nemhuri dzedu dzatinogarisana nadzo, nekuti hazvigoni kuti tive neukama naMwari tisina ukama nevanhu vakatikomberedza. Ndosaka Bhaibheri richiti hatingagoni kuti tinoda Mwari isu tisingade hama dzedu, hazvigoni. Saka Mwari vatibatsire pakudzidza kwose kwatakaita nekumwe kwatichazenge tichingoitawo mumapoka kana kudzidza kwatichaita mushoko naMwari tiri toga kwatiri. Tibate kuti zvakakosha kuteerera Mwari, kuti tigadzirise ukama hwaMwari nesu uyezve ukama hwedu nevanhu. Saka Mwari vatikomborere. Panguva ino tichadzidza kubva mubhuku raLuka 17 kubva pavhesi number 1 kusvika pavhesi number 5. Mwari wachitiitira zvakanaka. Luke 17 inoti iyo, zvino wakati kuvadzidzi vake, hazvingaitiki kuti zvigumbuso zvisauya, asi une nhamo iye wazvinouya naye. Zvaiva nani kwaari kuti guyo risungirirwe muhuro, awisirwe mugungwa, pakuti agumbuse mumwe wevaduku ava. Chenjerai, kana hama yako ikakutadzira, umurayire, kana akatendeuka, umukanganwire. Kunyangwe akakutadzira kanomwe nezuva rimwe chete, akadzokera kwauri kanomwe achiti ndatendeuka, umukanganwire. Verse number 5. Zvino vaapostora vakati kunashi, tiwedzerei kutenda kwedu, ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, muponesi Jesu namweya mutsvene, toda kukutendai panguva ino iyo matidzidzisa kuburikidza neshoko renyu, kararamiro katinofanira kuita. Chitibatsirai kutsanangurirana izvo mareva mushoko renyu. Muzita raJesu tanamata, amen. Toda kutenda musoro wedu wenyaya panguva ino unoti mushonga werudo, mushonga werudo, mushonga werudo. Tichibata pabhuku raLuku chapter 17, ndinofarira matsanangurirwo anoitwa nyaya iyi, Jesu achitaura nevadzidzi vake. Jesu ari kuti hazvingaiti kuti zvigumbuso zvisauya, zvichireva kuti Jesu ari kuti tinonamata hedu, tiri maKristu hedu, tambodzidza hedu pamusoro pekuti mhuri dzingaitwa sei, tambodzidza hedu pakadiro katingaita madzimai edu, tikadzidza zvekare pakuzvininipisa pamberi pevarume vedu, tikadzidza zvekare kuti hama dzedu vanin'ina nevakoma tingavabata sei, tikadzidza zvekare kararamiro katogona kuita paukama hwedu. Asi kunyangwe tadzidza izvi zvose, Jesu ari kuti hazvingaiti kuti zvigumbuso zvisauya, zvichireva kuti nechirungu it is impossible. Saka kunyangwe tikaita zvakananga zvinengei, kunyangwe tikaita zvinhu zvinoshamisa munharaunda dzatigere, tikatengera varume vedu, ana amwene vedu zvinhu zvinoshamisira, tikanzi nenharaunda tiri varoora kwavo, hazvingaiti kuti zvigumbuso zvisauya. Kunyangwe tikada madzimai edu zvinengei nemhando yepamusoro, kunyangwe varoora vedu tikavada tichivatora sevana vedu chaivo, hazvingaiti kuti zvigumbuso zvisauya. Neimwe nguva unogona kutoshamisika, wawaiitira zvakanaka uya muroora uchibata mushi, unotoshamisika rimwe zuva kunonongedza kumeso achitaura kuti mai vanoroya, mai ava varoi, muroi mukuru chaiye, achitoudza mwanakomana wako wawakayamwisa zamu rako, iye wawakachengeta ukamuendesa kuchikoro, wamuendesa kuchikoro, ukamuendesa mberi nechikoro, akaenda vhasiti iyoyo ndo yaakanosangana nemwanakomana wako, iwe uchitengesa madomasi, uchiriritira mwanakomanawo. Asi woitira muroora zvakanaka, wamuitira zvose zvaunofungira zvinoitirwa varoora, anomuka rimwe zuva achikuti mai munoroya imi, makaipa zvikuru. Jesu ari kuti musashamisika kana izvozvo zvoitika, nekuti hazvingaiti kuti zvigumbuso zvisauya. Zvinotoitika kumuKristu
kuti zvigumbuso zvinouya. Baba, munogona kuvaitira zvese maiguru, muchivarongedzera lunch box vachienda kubasa, musingazive kuti ikoko vari kutoenda kulunch, bhokisi renyu ramarongedza richisiyiwa mubhuti, vachitoenda kulanchi nasekretari wekubasa. Bhaibheri riri kuti hazvingaiti kuti zvigumbuso zvisauya. Ichokwadi mukoma, munogona kunge muchiita zvose muchitofungidzira kuti muri kuzama kusvika zvose, asi musingazive kuti kwamuri kuti kuzama kuna maiguru hakuna zvamuri kuita. Your best is not even good enough. Kuna maiguru motoshamisika kuti chimwana chamaiti chimukanya muchitomboti chine nhodzerwa dzenyu, motozonzwa rimwe zuva kuti ndimuseyamwawo chaane makore anodarika 10, mugoshamisika kuti zvafamba sei. Jesu ari kuti hazvingaiti kuti zvigumbuso zvisauya. Kana tichitonamata, storms in life will definitely arise. Musakanganwa kachikwata chiya chiri pana Mark chapter 4 papa verse 35 kusvika pa 41 kuti chikwata chaifamba naJesu chikwata chainamata. Chikwata chinosumukirwa nedutu guru asi chaiva naJesu. Kunyange nemhuri dzina Jesu zvigumbuso zvinouya. Bhaibheri rinotaura pamusoro pedutu iri richizobuditsa Jesu achisimudza kunyaradza dutu. Zvinondifadza ndezvekuti kana zvigumbuso zvikauya muimba yevatendi, Jesu anonyaradza madutu. Ndozvakakoshera kuti tivake panheyo inonzi Jesu, tive naJesu mukati memhuri dzedu, nemhaka yekuti kana dutu rikasimuka, zvigumbuso zvikasimuka, tinogona kuwana kwekutizira. Mwari ngaatibatsire vana vedu vatinotarisira kuti vachatiitira zvakanaka. Neimwe nguva vanosimuka vakutaura kuti mai, handikuchengetei, maive neright yekundichengeta. It's my right to keep my children, not to look after you. Tinogona kushamisika nemashoko atoudzwa nevana vedu, asi ngatizive kuti Bhaibheri rakagara razvireva. Madutu anosimuka eupenyu, Jesu anoudza vadzidzi vake vanotenda kwaari, anobva ati, asi mukaona izvi zvaitika, chibvai maziva chinhu ichi chinotaurwa pana Ephesians chapter 6 paverse number 12 kuti hatirwi nenyama neropa. We do not fight physical battles. Hatigwi neanatete, hatigwi nevaroora, hatigwi nevamwene, hatigwi nevarume, hatigwi nemadzimai edu. Tinorwa against the devil. Vanhu ava vanogona kutikanganisira, vanhu vanogona ngoshandisiwawo nadiabolos. Ngatizivei chinhu ichi. Tikaona tete vachiviruka nehasha vachititukira dzimwe nguva zvinhu zvatisina kukanganisa, kunyange zvatakanganisa asi totukwa mari zvisina kuringana nokukanganisa kwedu, ngatizive kuti hatirwi nenyama neropa, tinorwa nemweya yerima. Tikaona vana vedu vachitisimukira neimwe nguva vachitinongedzera uroyi, vachiuya nedzimwe nguva nevanhu vanotaura zvinhu zvakaipa pamusoro pedu, ngatizive kuti haasiri yeJohn wandakarera. John haataure mashoko aya, asi ndiri kurwisana nadhiabolos ari kuseri kwaJohn. John haangoshandiswawo semudziyo. Muroora dzimwe nguva akaita zvisinganzwisisike. Ngatingozivaika kuti hatirwi nenyama neropa. Saka kana tichirwa nenyama neropa, tinorwa tichishandisawo nyama neropa. Asi kana tisingarwi nenyama neropa, tinorwawo nenzira dzisiri nyama neropa. Zvichireva kuti mushonga weukama, mushonga werudo mukati meupenyu hausi physical. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti zvatinorwa nazvo hazvisi physical. Mushonga uyu hauoneki nezvatinoita, hauoneke nezvatinosangana nazvo, asi unooneka nemaitiro edu, nezvatinotaura, nezvatinenge takombererwa nazvo naMwari, tonzwisisa ndozvatofanira kuita. Saka mushonga werudo handi zvose zvatingaita, izvose zvatinogona kuitirwawo togadzirisa pazvinenge zvakanganisika, ndo mushonga wacho. Saka Jesu anoti kuvadzidzi vake, kana wakanganisirwa, mushonga ndewekuregerera. Kunyange wakanganisirwa kanengei, kunyange wakanganisirwa zvingani, kunyange zvibodzwa zvakarerekera kune uyo akukanganisira, kwako zviri zvishoma, uchinyatsoona kuti zveshuwa ndakanganisirwa, tete vandikanganisa, murume andikanganisa, mudzimai andikanganisa. Bhaibheri riri kuti mushonga werudo hausi physical, nekuti we don't fight against physical battles, asi mushonga
mushonga werudo kungotiwo ndinokuregerera. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti nesuwo tiri pano nemhaka yekuregerwa naJesu. Tikangokumbirana ruregerero mukati memhuri, pane zvizhinji zvatakaitirwa nezvizhinji zvatakaita, Mwari anovandurudza mhuri dzedu dzikava mhuri zvekare dzinodzokera pamufaro. Pane zvizhinji zvatakakanganisirana mufunge. Pane zvizhinji izvo takatorwisana tikatoita maphysical fights tisingazvizive kuti we need not to fight a physical fight, but we are fighting a spiritual fight. Isingade isu asi inoda Mwari kuti vatibatsire. Isingade isu inongoda mashoko mashomanene anotaurwa naJesu ekuti ndakakukanganisira hama yangu. Mushonga werudo kuziva pawakanganisa nekuziva kutaura mashoko aya. Unogona kuita zvakawanda, hausi muzvinhu zvaunoita, uri muzvinhu zvaunoitirwa, wokanganisirwa dzimwe nguva, woresponda zviri positive to the negative, uchiziva kuti ndatadzirwa chokwadi. Maactions aitwa aya nemashoko andaudzwa anotyisa, anorwadza. Asi iwe wobva wati kunyange ndaudzwa zvakadaro ndichapindura nemashoko akanaka, mashoko ekuti kudini? Ekuti sore hama yangu ndakanganisa. Bhaibheri rinoburitsa pana Matthew chapter 5 paverse 23 ne24 kuti kana tichinamata isu tichikanganisirana nekuregera kukumbirana ruregerero, hapana kunamata kwatinoita. Kune dzimba zhinji idzo vana amai vakuti ndiri kugarira vana vangu, hapasisina ruregerero pakati pamai nababa. Chinongondishamisa ndechekuti vanoita vamwe vana iye vachindikugarira vana vangu, handizive kuti vavanenge vachigarira ndo vavakaita kare, reka kuti vamwe vavachiri kuramba vachiita. Mudzimba umu hamusina rugare, zvinhu zvinomira zvakanaka. Asi Bhaibheri riri kuti hakuna kunamataka kana mumba menyu musina rugare. Bhaibheri riri kuti zviri nani kutanga magadzirisa nyaya dzenyu mozononamata. Kana musati magona kugadzirisa nyaya dziri kunetsa mumusha, kunamata hakuna maturo, kunamata hakubetsere. Ende nyaya idzi dzinogadziriswa nei? Hadzigadziriswe nekunongedzerana, dzinogadziriswa I am sorry, dzinogadziriswa nemushonga mumwe chete. Sorry shamwari, ndakanganisa. Musakanganwa kuti baba vedu Adamu na amai yedu Eve, mushure monge vatadzira Mwari, Mwari anouya kotonhorera achivabvunza kuti nhai maita sei, chii chaitika? Adamu anotanga kupomera mudzimai, mudzimai anopomera nyoka, chaini yacho haiperi. Dai Mwari vakaramba vachibvunza, nyoka yaitozotondopomera Satani. Saka nyaya yekupomerana iyi haina solution. Haigadzirise nyaya dzinonetsa mumusha, haigadzirise nyaya dzinonetsa mumba. Chinhu chinogadzirisa is not to look on the mistakes. Chinogadzirisa is to look on the part of forgiving your friend, or forgiving your husband, or forgiving your wife. Kuti nhai shamwari, ichokwadi wakakanganisa asi ndakuregerera. Nhai hama yangu, ichokwadi ndakanganisa, I am sorry. Mashoko aya mavara matatu anogona kuita sei asina maturo, but ane eternal effects. Ane zvizhinji zvaanogona kugadzirisa mukati memisha mizhinji. Ane zvizhinji zvaanogona kuputsa akasataurwa nezvavo kuti ndakakanganisa. Musakanganwa hama dzangu kuti tese tinokanganisa. Romans chapter 3 verse 23 inoburitsa pfungwa iyi, nekuti tese takatadza tikasasvika pakubwinya kwaMwari. Mukugarisana kwatiri kuita uku tinokanganisirana, tinovhiringana. Pamwe pacho ndinoti ndiri kuita zvakanaka asi ndichitokanganisa. Dzimwe nguva tinototi ndiri kuzama asi zvandiri kuzama zvisiri kukwanisa kuita zvandinotarisira kuti ndinge ndichiita. Kana ndaitawo izvozvo hama yangu, chingondiregereraka. Kana ndichinge ndafungidzira kuti ndagona indakutadzira, dzimwe nguva handisi kutoziva kuti ndakutadzira, chingoyoka kwandiri uti nhai mukoma apa munenge manditadzira, nhai murume wangu apa unenge wandikanganisira. Ndobva ndaziva pandakanganisa, ndobva ndagadzirisa. Nekuti mukasanditaurira dzimwe nguva tofunga kuti ndiri kuita zvakanaka. Ndinorangarira imwe nyaya inoitika kwandaimbosevenzera. Pane mwana anotora mbozharunhare yatinoti cell phone nechirungu kuna mai vake, asi anoitora vasingazivi. Saka mwana uyu zvaanoita, anona foni isina moto, obva ati amai vangu anombotaura nyaya yekuti foni kana isina moto inofana kuiswa moto. Saka zvaanoita mwana uyu, anotora foni yaamai mbozharunhare, obva aenda nayo, obva anoigadzika mumoto kwakuri kumamisha,
obva aigadzika mumoto, muri kutopfuta moto, muri kubvira. Foni yobva yatanga kubvira, yobva yatanga kunhuhwa. Mai vanouya vachimanya, vachishamisika kuti chii chaitika. Vanosvika foni ichinhuhwa moto, vobva vaona foni haisina kumira mushe, hapasisina foni, angova marengenya efoni. Vanopfuta nehasha vachiti kumwana, chii chaitika? Innocently mwana anopindura achiti, mai ndanga ndichida kuisa foni moto, ndaona isisina moto. Saka mai vanonzwisisa kuti akanganisa hake, asi mwana uyu pfungwa yake yanga iri yekugona. Saka pane zvinhu zvizhinji tinoitira vamwe tichifungidzira kuti tiri kugona, tisingazoti tiri kutovakanganisira. Pane nguva idzo vana vanoti vari kugonera vabereki vavo, asi vasingazive kuti vari kutokanganisira. Ukama dzimwe nguva hunovhirikwa nezvinhu zvidiki, kungotora mbozharunhare uchiisa mumoto, iwe uri kufunga kuti uri kuita zvakanaka zvekuisa moto mufoni, usingazvizive kuti uri kutoparadza. Izvo tinokanganisirana tisingazive. Ngatinongedzeranei, hama yangu apo wandikanganisira, togadzirisana. Dzimwe nguva mai vanokanganisa musingazvizivi baba, dzimwe nguva mai baba vanokanganisa musingazvizivi, vasingazvizivi. Dzimwe nguva mwene vanokanganisa. Ngatidzidzei kuregererana. Asi chinhu chandoda kuti taure tichinopendera nyaya, panonzi nevakomana vatsanangurirwa nyaya iyi, vanoti kana zvakadaro tuwedzerei kutenda kwedu. Da kutaura chinhu chavana vaMwari, zvatinokanganisa nezvatinokanganisirwa zvinogona kuita zvikukutu zvekuti hatigoni kuti tiregererane nyore. Ndosaka vakomana vari kuti Jesu kana muri kutaura kuti mushonga weukama, mushonga werudo, kuregererana, kunyange ndaitirwa zvinhu zvikukutu, tiwedzerei kutenda kwedu. Nemhaka yekuti kana titoga hatigoni kuregererana. Ndozviziva mai, munogona kunge makaitirwa zvinhu zvihombe namukoma wangu. Pane zvinhu zvihombe zvamakaitirwa nababa zvinoshamisa zvekuti kana mukandiudzawo kana neni ndinoona kuti apa haparegerereki toga, zvinotoda Mwari kuti akubetsereke. Ichokwadi baba, mai vanogona kunge vakakuitira zvinhu zvikukutu zvekuti mukazvifunga munogona kunetseka, utano ukatoparara. Ichokwadi muning'ina, mai vanogona kunge vakakuitira zvihombe. Chokwadi hanzvadzi, baba vanonge vakakuitira zvihombe. Asi kunyange taitirana zvihombe, ngatizivei chinhu ichi. Tikasaregererana kuna kunamata kwatiri kuita, Mwari ngaatipe simba rekutiregerana. Saka vakomana vanozvinzwisisa kuti the solution to forgiveness is not in our ability. Solution iri muna Kristu. Hatigoni kuregererana toga nemhaka yekuti zvatinoitirwa nehama dzedu zvikukutu. Asi tikatsvaka Kristu, Mwari anotibatsira. Ngatisvikei panguva yekuti namate Mwari vachititungamirira. Ngatiinamatei. Baba vedu vari kudenga, Muponesi Jesu naMweya Mutsvene, toda kutendai nekuti dzidzisa mushoko renyu kuti tinofanira kudzidza kuregererana. Tarisai Mwari kuti takaitirwa zvinhu zvihombe nevanhu, tikaitirwa zvihombesa kudarika zvatinogona nazvo. Asi imi Mwari matidzidzisa nhasi kuti tofanira kudzidza kuregererana. Tarisaiwo nesu zvatakaitira hama dzedu zvikukutu, tidzidzisei zvekare kuenda kuhama dzatakakanganisira nekunogadzirisa ukama hwakaputsika kuti imi mugofadzwa. Matidzidzisa neshoko renyu, tibatsirei kuriteerera, tibatsirei kunzwisisa kuti tiri muhondo huru isingafarire kumira kwedzimba. Uye hondo iyi haisi pakati pedu nemadzimai, haisi pakati pedu nevarume vedu, haisi pakati pedu nanatete, haisi pakati pedu nevaroora, asi ihondo iri pakati paKristu naSatani. Isusuwo tiri kungovewo mubattlefield. Tibatsirei kusarudza nzira yakanaka yekurwisa hondo idzi, yekuuya kwamurimi Jesu, nekuti ndimi chikukutsira chedenga, mune simba rekugona kurwisa Satani kana anyangira mudzimba dzedu. Tidzidzisei zvimwe mukati meshoko renyu, tisimbisei, tibatsirei tigone kuverenga toga nyaya dzeupenyu dzinoponesa kubva mushoko renyu, tigogona kumira nemi munguva dzakaoma zvakadai. Chititiraiwo zvakanaka, dzimba dzadzashaya rufaro, restore rufaro, nemhaka yekuti I am sorry, nemhaka yekugadzirisa pakakoromoka. Imi Mwari muri mubatsiri, muzita raJesu tanamata, amen. Dai Mwari akukomborerai, Mwari avandudza kutenda kwenyu, Mwari aisa rufaro mudzimba dziri kuda rufaro, muzita raJesu, amen.